Saka imi muda kuziya kuti anga aine munhu here uye kuti mvuri ndowani. Ndo zvandiri kuda kuziva izvi. Kana kuti nditokuratidzai. Aiwa. Iwe ausi kuti mukadzi wako anga akashama here akazvitora uko. Ndo zvandiri kutaura. Saka dondione chii manje. Ndakasenderwa foto nemudzimai wangu ari mumba asi pari kubuda mumvuri. Mumvuri uri kuratidza kuti pane munhu waakanga anaye mumba imomo mubedroom imomo. Foto mvuri mumba bedroom. Nyaya dzacho hadzisi kubatsanidzika idzi. Imi makatumirwa foto mamuri kupi? Ndiri kuSouth Africa ndokwandinogara. Ndobva mati chii? Ndobva mudzimai wangu andisendera foto. Foto raakandisendera. Foto racho ranga riri paiko? Mufoni. Aizvitora pai? Kuzasi uko? Ichokwadisha. Okay. Taurai. Saka pafoto ipapo manje pari kubuda mumvuri. Wandiri kubvunza kuti ko ndiani wanga unaye mumba imomo. Okay. Zvanzwisisika kai? Mama muri kunzi mimi makamutumidzira foto. Ameno kuti ndo manudzi here ameno chii? Mamutumira foto. Ndobva zvanzi pane mvuri uri kubuda ndowani? Munhu waMwari, murume wangu akati nditumirawo piki rako. Ndobva ndamutumira piki rangu. After 5 minutes zvikanzi ko mvuri wandiri kuonawo ndiani waunaye. Ndikati ndiri ndega murume wangu. Saka kana mamuri mega makaridileterei foto racho? Munhu waMwari ndakamuudza kuti ndadhilita nemistake. Now it's confusing a little bit. Kwaiwo kana foto rakadiletwa iri, iwo unari mufundisei? Ini ndoshandisa WhatsApp yangu inokwanisa kuti kana munhu akadhilita message ari kuko ndinotozviona kuti padhilitwa. Ma-GB manyama. Saka imi muda kuziya kuti anga aine munhu here uye kuti mvuri ndowani? Ndo zvandiri kuda kuziva izvi. Kana kuti nditokuratidzai. Aiwa. Iwe ausi kuti mukadzi wako anga akashama here akazvitora uko. Ndo zvandiri kutaura. Saka dondione chii manje. Pafeya chaipo foto remukadzi wako wakaratidza vangani picture yo? Ndakaratidza vakoma vangu nanasekuru. Ko ukazonyengerwa mukadzi anditi uri kuto komana. Shwachero vanhu makanzi vataudzana vawirirana havo nyangwe ndimiwo. Wofamba uchiti kuvanhu uchifamba uchitofamba hako vanhu vaitoziva kuti takambokuona. Ita sei koko? Hai musadaro kani. Zvisinei, nyaya ndeyepamvuri chete kuti ndowani. Munoda here kuti ndikuratidzei kuti mvuri ndowani kana wangoripa? Ndo zvandafambira ishe wangu. Kuona mvuri kuti ndiani? Ichokwadisha. Tovaratidza here? Aida hazvinetse ndovaratidza. Anonzi ani Bekari kupi? Yawagotinzwa. Kana vanhu vati vada kuona tovaonesa. Papa, ndandishingoti mwinyu nevakomana ava handiti ndoda ndikuratidzei something. Handi nhingirini iri mufoni mo.
ina handisida angoona picture renyu. Ndoda kuti mubude nemakomana ava nditi kungosvika apo pane pamashikweda padhusa pane kashopi ka 24 hour kuti mungonotenga bond paper, enda unotenga nawo bond paper mudzoke manje manje. And very sick now. Yeah, ain't. Mama. Munhu wamwa. Apa hapana kana shopping nitengesa mabond paper. Tunzwanana. Ndine 2 minutes vanenge vatodzoka mai manje vashaya. 2 minutes. Murume wenyu anokuuraya nekukurova. Ichokwadi munhu wamwa. Especially panyaya dzefoto idzi. Ichokwadi munhu wamwa ndibatsire. Kwemimi makanga muinaye pafoto ndiye. Chikomba changu munhu wamwari. Asi kuramba kuramba. Ari kuramba kurambwa. Aramba kurambwa. Ari kuramba kurambwa ndibatsire. Oyo kunotsvaka bond paper mamona. Now ndine seconds mashomanana vasati vadzoka. Chikomba chenyu ichi dai masiyana nazvo. Nekuti ndandichida kuratidza murume wenyu. But dai ndamuratidza. Pfungwa dzake ndedzekuti akuisei banga. Because ari kurwadziwa, anoshanda kuSouth achikutumirai mari nei. Dai mangoregedza kudaro. Munhu wamwari ndibatsirewo ndapfidza. Mapfidza? Handifi ndakazviita futi munhu wamwari. Kuitawo nokusaziva chaiko. Madi mangoti chihure pano kuzoti kuita nekusaziva. Shuwa munhu ungabvise hembe iwe. Ungatorwe picture. Pakati pemakumba. Mistake yamakaita ndekuti hamuna kutarisa kuti mvuri uri kupi. Kana makuda kuita musikanzi ukatarisai mvuri. Ende munosiya izvozvo mama mazvidzwa. Ndagura munhu wamwari handizviite futi. Magura ka? Ndagura handizviite futi. Varore maoko avachazviita. Vanhu vava vangakutongokusekai zvenyu but naivo vanodaro. Asi havasati vabatwa vamwe wacho. Ngatidzidzei kudzikama. Ndoda signal mota kana yadzoka ndichinje nyaya. Toda ipa patitori busy manje akadzoka tomuti chii manje murume. Ndakazvikanyira ndibatsireiwo vasazvizivawo. Kana munhu ati handichazviita anenge asazviita. Ndiani anogona kuregerera? Mwari vanogona. Ndibaba vanogona kuregerera. Ndibaba vanogona. Ndibaba. Undibaba. Ndatika ndiani anogona kuregerera? Ndiani anogona kuregerera?
ndiani anogona kuregerera Baba vanogona vanogona Baba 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 vanogona ndatika ndiani anogona kutungamira Baba vanogona Baba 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 vanogona ndatika ndiani anogona Baba vanogona kweyo mukomana uri kudzoka usina bond paper sekweyo ye Wavharwa. umfana ndeseko madi kunoka manje bond paper riri kudiwa manje mndara ndoda kuti mungoti garei pasi michana ndizvo Tinotenda. ndikuda kuti ndikutsvagirei bond paper Tinotenda Rudiwa. Prophet. Tinotenda Prophet. ndaizvenyu munogara ndichakutsvagirai mai manje ndibaba Baba vanogona ndatika ndiani anogona kuregerera Baba vanogona vanogona Baba